Kana muri kundinzwa zvakanaka ndokumbira kuti mundiudze.
Right. Zvekudi Vazukuru. Kuri sei kwese kwamuri. Muri kundinzwa zvakanaka. Network yekuZimbabwe ndoichandidzinga kuno chete. Network yekuZimbabwe wama1. Nyika yedu panetwork ichiri yakasara Vazukuru. Vanozvifambisa sei? Muri kundinzwa here? Muri kundinzwa zvakanaka here? Mundinzwa zvakanaka? Pakudawo munhu ndonyaya yamawira panapa. Pakudawo munhu. Pakudawo munhu. Muri kundinzwa zvakanaka here? Vakurumidza vandinzwa ndokumbira kuti mundiudzewo. Network yemuZimbabwe marubbish chai. Right. Zviri kudii kwese kwamuri? Ngatimbozama kuinvita wasikana panapa. Ndiringoda wasikana. Especially around muguta guru. Tiri kuda kuenda out for a date. Anditi? Daumboenda out for a date Vazukuru. Network yachona ma1 mane. Dauntarisa kuwana munhu wangu nhasi. But anyway, it seems kuti makundinzwa anditi? Zviri kudii Vazukuru? Zviri kudii kwese kwamuri? Sorry henyu. Cynthia zviri kudii? Uripo, uya tizotaura Cynthia. Uya tizotaura. Anditi? Ruth, zviri kudii? Valentine, zviri kudii? How are you, Vale? Lady Pila, zviri sei? Parise pa-SA. Regai ndichita ndirore sure progress. Ndo zvandatowira. Shorton, zviri kudii? Len Mosoko, how are you? Regai ndichitora. Ndingambokundwe nemupanha uyu. Anonzi aniko mupanha uyu? Nigel, Slick Pastor. Akatororawo last week. Mavhiki apera. Ndakudawo wangu. Shuwa munhu mukuru anonzi anorara ari ega shuwa. Vafanha vachirara nevanhu vavo. Nhasi ndiri kudaita sarira wangu. Kwete sarira wako iwewe. Ndoda kusarira wangu panapa. So ndadropa link mabhebhe ese uyai tizotaura. Nhasi ndiri kuda ladies night chete. Anditi ladies night ndiri kuda kungotaura ndiri kuda kutaura navazukuru vangu vasati vawanikwa. Vasikana, madzimai, ladies, all of you uyai tizotaura. Toda kubva ndatonhongo wangu ipapa. Nai ndini ndakaita sei ndinganzi ndigare ndiri ndega nevazukuru. Zvinobuda. Aiyo Edi bvapo mana murunzwa zvandiri kuitwa naEdi. Anzi naEdi pamumako angaite mashoma kana pana gogo. Iwe. Mako afana kupera. Right. Martha, zviri kudii? How are you? Kuri sei kwauri? DJ Tsano, yeukai? Muchagara makadero. Usadaro yeu. Hausuzwa zvikuitika. Fanewo ndinda kuda mukadzi muzukuru. Shingi aufi chando chacho nachisi kuita shamwari. Ndiri kutorara ndapfeka ovhorosi. So ndatopfeka matracksuit. Hazvidi kudaro manje. Semunhu mukuru, munhu sekuru wenyika shuwa anorora wakapfeka maovhorosi. Hazvidi kudaro. Rachel, zviri kudii? Ndiri kuda mukadzi. Ndiri kuda hadzi. Stonyeni. Ndiri kuda stonyeni. Nyaradzo, papasina. Patorina kana nezvezvo. Pambeda munhu aringori ega izvezvo. Engosi. Engosi. Munhu ari ega izvezvo. Zvina zvinotorongeka. Linet Messi, how are you? Zviri kudii? Kana unewo wako munhu, kana une hama yako iri kutsvagawo but vasikana chete, ladies night, ngaauye. Ndoda kumboona kuti ndichiri kugona kutsvetsve. Vero, zviri kudii? All right, thank you very much. Thank you. Emily, zviri kudii muzukuru wangu? How are you? How's Anzonzwika? Ayo, kumashuro. Ndakunzwika apa, ndakunzwika. Shalom, caution. Shalom. Zviri kudii? Network yachona muZimbabwe ma1 ndoyega ichandidzinga very fast. Very fast iri kundidzinga network yekuno. Because vamwe hatifeme kana pasina network. Handiti?
rafewa hapa kutodiwa munhu zvakaoma. Nhasi ndatoswera ndiri mumagumbezi, nhasi ndaswera ndakarara. Handisi kunziva kuti ndiri kurwara here kana kuti handisi. Boss G, zviri kudii Sami? Pasei pakapapo. Right. Elizabeth, hausi kundinzwa? Azo. Okay, Oxy James. Mavhundukeko kuti ndakuda munhu. Ndoda gudza rine meso. Dorin. Nguva dzafamba apa, ndakuda munhu wekutora manje. Cynthia, how are you? Zviri kudii Ionis? Uya tizotaura yamustudio. Uya Ionis yatizotaura mustudio ndizokudza kuti ndakura sei. Age kwandira ndo chinhu chisina kana nebasa futi. Age ndo isina kana nebasa kana pari panyaya dzachona. Muchato. Muchato yato unogona kungobuda. Dzingai. Uyai titaure mustudio. Beauty. Zvukudidi. Right, from Kapa. Okay, thanks very much muzukuru wangu. Okay. Ndakuda kubuda mugota hamusi kundinakidza vazukuru. Mugota hamusi kuita. Mugota hamuchaifai. Sekuru zera rangu rinorishiwa ndichingogara ndiri mugota ndiri ndega ndakazvivharira. Taso chacho yabonyora munhu. Sorry. Musagare newanyarikani. Ndichataura mavara ari strong. Ndichataura mashoko ari strong. Handiti? Sorry. Okay. Kudzi mabhanda, how are you? Aiwa, ndo wandatokunganzira Vazukuru. Ndoda kumuwandira ipo panapa. Network yangu mahwani. Hanzi kule vaneta kugeza neshawa vakuda Sylvia anodzisa mvura ashuwa. Pakumbodawo mukawo uchidzisirwa mvura handiti? Pakutombodawo mukawo ndichidzisirwa mvura mane. Bude here papa. Wedding inotobuda zvikafamba zvakanaka handiti? Wedding inotobuda zvikafamba zvakanaka. Nhasi anotowanikwa munhu wekudai. Network ndo iri kubhaisa zvayo but hanzi naoffness sinzwai hanzi nditore evidence chera. Mirai haripiko pamacomments. Alright. Ndichamutsvaga. Aripo pana ndeopi wamuri kureva? Ndeopa ari kurehwa? Tomboziva vanhu here zvakanyanya. Okay. Lady Scaraby. Ndeipi. Zviri kudii Lady Scaraby? Kuri sei kuJozi? Pari sei pamuzanzi paDurban? Apo zviri kufamba zvakanaka here? Alright, handisi kumuziva. Ndopa ari kungorehwa kunzi kule chera haite. Ndopi nini futi? Alright, ndakuinvita guest handiti. I'm inviting a guest. Ndiri kuinvita guest. Vada kupinda mustudio. Ndiri kuisa link pazasi apo. Meno iri kuramba sei futi? Network yangu. Alice, zviri kudii? Hanzi kule hamusati mamborora here? Ndakamborora. Ndamborora kahwani. Zvikapera handiti? Ndotori nevana 3. I've got 3 daughters. 3 beautiful daughters handiti?
ndeupi wamuri kungoti ari kungonzi chera wandoda kupiwa ndeupi chera andoda kupiwa ndeupi chera wandoda kupiwa ndeupi I've got a guest. Okay, let me mashomo kana pana iwe makuwa panopera right mata zvokudidi right DJ Tsano yokai muchagara makadero usadaro yo zvazvikuitika faneo ndinda kuda mukadzi muzukuru meno chii chiri kuitika nemagest wangu meno chii chiri kuitika nagest munhu kana une hama yako iri kutsvagawo kuti pativasikana chete ladies night ndauye ndoda kumbona kuti ndichiri kugona kusvetsve vero zvokudidi esi muzukuru kudi muzukuru wangu how are you yazo anzunzika ai mashuro ndakunzwika apa ndakunzwika chalo caution shalom rudidi network yachona uzimbabwe ma1 ndo yega ichandidzinga very fast iri kundidzinga network yekuno because vamwe hatifeme kana pasina network handiti rafewa apa kutodiwa munhu zvakaoma nhasi ndataswera ndiri magumbezi nhasi ndaswera ndakarara handisi kunziva kuti ndiri kurwara here kana kuti handisi bos g zvokudisami pasai pakapa apo right elizabeth ausikundidzo hazo okay oxy james mavhundukeko kuti ndakuda munhu handiroda gudza rine meso hallo lili dorini lili nguva dzafamba ndakuda munhu wekutora manje ndakuda munhu wekutora yes lili how are you zokudi iones uyatizotaura yamustudio iones yatizotaura mustudio ndizokudza kuti ndakura sei age kwandira ndo chinhu chisina kana nebasa age ndo isina kana nebasa kana pari panyaya dzachona muchato muchato yato unogona kungobuda dzingai uyai titaure mustudio beauty zvokudini right from kapa okay thanks very much muzukuru wangu okay ndakuda kubuda mugota musundinakidza vazukuru mugota hamusi kuita mugota hamuchaite 5 sekuru zero rangu rinoashwa ndimbogara ndiri chii chiri kuitika nenetwork naimi chii chiri kuitika nenetwork yangu network yangu yakadhakwa nhasi right okay
Hanzi Anna Darlington NaSekuru ndoda bho here ndoda mamoyo. Ameno ana mamoyo makutodiwa naDarlington panapa. Handiti? Zviri kudiwa. Shamiso, nyaradzo, zviri kudi. Ana Tendai nda kukupa hanzvadzi yangu. Iripo hanzvadzi yako nai Tendai. All right, Vazukuru. Network ndoya ndachida kutesta nhasi. Ndofunga ndambotaura pane disada video ndikati we will be doing my live stream, handiti? So thanks very much for coming. We wanted to test kuti zviri kubuda here nenetwork yemuZimbabwe, handiti? Ndingarohwa panapo Vazukuru. Ndingarohwa, kurohwa chaiko chaiko. Ndanaye munhu, ndanaye munhu Vazukuru. Mudzimai avepo, manzwa. Like on a serious note, I'm taken. Sekuru is taken ozvinezvo, handiti? Sekuru is taken. Mbuya vavepo, musadaro, ndingazorohwa, ndingaparadza imba, handiti? Sekuru vari taken. Sekuru havasi kutsvaga, regai nditaure ndichidaro. Sekuru havasi kutsvaga. But we will be having my live stream every weekend, handiti? Tichange tiine ma live stream each and every weekend. Tichita zvakasiyana siyana, especially sarura wako kadeya tichange tiinayo zvakanyanya, handiti? Tichange tiinayo zvakanyanya program yesarura wako kadeya, handiti? Halo muzukuru wangu. Halo. Hello. Network kamenoti sei nezangofanana tine kumwe chete. Sweetheart wangu haapo here panapa. Sweetheart wangu haapo here panapa. Ari kunze. Sweetheart wangu haapo here. Ndoda kupinda kamustudio. Bhebhi wangu dai ambopinda.
yakada network ndo nhasi zvinenge zvaramba nditi chandachiitoitira nhasi manditi inenge iri nani network tinoita improve ndiri kutoona zviri kuitika izvezvi so tine live stream paweekend naSekuru Saint. Also ndina vazukuru vangu vakawanda vazukuru vari kuchema vari kuti zvoni tiri vamwe vanenge pamastatus handiti pamastatus avo vamwe vari kuti tiri kudawo vari positive handiti vanenge vari HIV positive ndikati haisi nyaya yavazukuru, it's just a status asi munowana venyu vane mastatus wo amuri kutsvaga handiti chaita kuti ndiwane wangu handiti ndinavo vazukuru vakawanda vari kutoti tiri kutotsvagawo vedu handiti hapana chakaipa ipapo kochii chiri kuitika hapana chakaipa network ndo yabhaiza zvanhasi dai tataura zvakawanda sekuru ndozorohwa zukuru matitles tinoisira kuti handiti asi handingangobude mustudio ndakuda kuvhara zvangu nekuti zvaramba zvanhasi asi handingangobude kana ndinombotaurawo nemunhu wani ndingabva panapa ndisina kutaura ne